Vasikana maswera sei vasikana. Ii magrupu mungwarire vasikana. Kutopinda mumba izvezvi nenyaya dzekuda varume idzi dzemagrupu idzi vasikana. Ndanzi ndakapinda mugrupu. Mune mukomana uyu wamaona ndasenda uyu anozviti legend uyu iyeye. Tawirirana akati ndoshanda ndiri kubheiti chichi ndokwandoshandira. Nhasi nezuro akazondifonera akati shamwari takutowirirana. Mai mhofu anoyera mhofu. Mai mhofu kutonditi mai mhofu kutonditi mai mhofu. Rudo rwaanga ainaro pafoni waitoti ndawana wangu. Ndazoti makuseni paya anditi ndiuye nezuro. Ndamuka kugisa kuma4 ndaenda anditi ndokubata ndiri kusvika kuma6 kuHarare. Sika uchimuka uchiuya kupi kuma6. Ndabva ndamukawo ndikagadzira seizvozvo ndikati ndonosangana nemwe wangu kupi kuHarare sezvaataura. Ndikati shamwari handina mari. Akanditi atsvaga nokupa $20 wondozoti ndomudzosera iri mari. Ndobva ndaitawo saizvozvo. Munhu uya ndasvika muHarare muya zvakanaka kuma11 nhasi. Ndamuona tasvika tambundirana zvakanaka tatowirirana tafarirana akatotaura akati inini gogo vangu vanoshandira paRoma kuna Samora kuya. Taenda kudhuze nekuHoliday Inn kuya. Taenda kudaro ndobva atosvika akati chamhandei kumaprayer unokonfesa zvese nokuti iwe ndatokuda titoenda kumba kwedu chichi kumaindro totodidi zvese. Ndaenda paya asvika muRoma paya aita zvinoitwa maRoma ini handizvigoni. Asvika aita apfugama anamata adii zvese ati tinonyora zvipepa zvekunesa kumberi uko. Abva anyora chake chipepa akati iwe uchienda unoita sei unonyorawo chako uendese kumberi uko wobva wanamata kuti ndozvawadii zvawishi yako. Ndabva ndaita saizvozvo. Kungoenda kwandaita kumberi kuya pabhenji kwana pasisina vanhu. Muchechi muRoma asikana kwana pasina munhu. Bhegi raenda, mafoni aenda, tablet nechimbuzi chanda ndichishandisa zvese zvaenda nehembe dzandandaenda nadzo ndichiti ndonochinja sezvo angati unongoita 2 days uri kuno tichionana wozodzokera hako. Ndikati zvakanaka. Zvinhu zvaenda asikana vakomana vari mumagrupu miimbafa. Vasikana ndidzoserewo mugrupu ndandadhilita link racho ndidzoserewo mugrupu izvezvi mugrupu iroriri. Ndidzoserewo remaladies anotangira pa30 masingle. Ndidzoserewo izvezvi vasikana ndiudze vamwe vari mugrupu imomo